Kwazwai vazukuru vasekuru gore jena, ndini sekuru gore jena. Kana paine vakambondiona kana paine vakangonzwawo, ndini vazukuru ndauya ndine nyaya ndinayo vazukuru, ine chiitiko chamuri kuona chakaitika pamufananidzo uri kubuda apo. Vazukuru, mhuri yanga yatambudzika kumasvingo. Vanga vakabata mushonga baba namai. Vakabata mushonga uyu wakazopanduka. Wapanduka mushonga wakushandisa vana, uchishandisa vanasikana nevanakomana. Vanasikana havacharorwa, vanakomana havacharoora. Kungofa mumhuri zvisinganzwisisike kuti chii chaakuitika. Ende vazukuru vakadaidza n'anga, vakadaidza maprofita, vakadaidza vaizviti nyanzvi, asi vakakundikana. Kupedzisira vatama musha, vakutadza kugara pamba pasisagarike. Kungopinda mumba unoona makazara nyoka. Paunobuda kunodaidza vari padhuze, nyoka iya haichawanika. Paunodzoka muri iwe uri wega, uchiti ndirare mumba, hamurarike. Unoona kunzwa ichingoshona kana kunzwa kutoti iri kufamba shuwa. Vazukuru ava vakazobatsirwa nachief Shumba kumasvingo. Ende basa ranga ndakabata mudunhu machief Shumba ranga riri basa hombe. Basa ranga ndakabata chief Shumba nekundiziva kwavaiita, shuwa vainyatsoziva kuti matambudziko ndaipedza, handina dambudziko randinosiya. Ende inini vazukuru zvandinoita, ndinokupinza matare. Wapinda matare ndokuonesa zviripo. Kana zvisirizvo, iwe unotaura kuti aiwa sekuru apa hazvisi, haumanikidzwi kuti aiwa ndizvo, bvuma izvi aiwa. Kana wagutsikana nematare ako, ndochikwanisa kukubatsira padambudziko rako. Vazukuru ava vakauya iri mhuri. Nevamwewo vemhuriwo vanga vapindira, vakutoona kutoti baba vakurasika njere, mai vakurasika njere, havachaziva kuti vodii, vapererwa. Ndakavapinza mudare mangu ini. Ndavapinza mudare mangu, ndakavatsanangurira dambudziko ravo vasina kana kumbondiudza. Kana chief Shumba pavakavaudza havana kuvatsanangura, havana kana kumboti inini vakandiudza kuti kune dambudziko rakati. Ndakavaudza dambudziko ravo, vakagutsikana. Shuwa sekuru, ndozviri kuitika. Takatsvaga mushonga uyu tichiti tikwanisewo kurarama, tisingazivo kuti uchazopanduka. Takapiwa uri mushonga. Mai vakapiwa mushonga, baba vakapiwa mushonga. Ndobva yasanduka kuita nyoka. Yaita nyoka yakushungurudza mumhuri. Havachaziva kuti iri kushanda sei, inoda kuita sei mhiko, vanenge vanga vatorasika mhiko. Ndakapinda mumusha ndikati vazukuru, handina chandoda kwamuri ndisati ndapedza dambudziko. Pamwe ndinokundikana asi handikundikani. Shuwa ndakabata basa, ndikabata nyoka yamuri kuona iyo, yanga yakutomhanyira sababa vacho. Ndakabuda navo mumba, nokuti ndakapinda navo mumba ndikati tora bhegi. Vakatora mabhegi avo. Nyoka yakabuda ichirapuka kujamba panga iri, ichinotanga kuti pavari, ndobva yavapinda muhembe ichivamonera. Ndakabuda navo panze kuti ndirwise. Ndakarwisa shuwa ipapo. Ndarwisa ndakasvika pakukatanura shuwa nyoka iyi. Ndakatanura nyoka iyi, ndakaenda kune imwe imba yemukadzi yaigara kwayo, yababa yaigara kwayo. Yemukadzi yanga akaisa murusero, achipepeta rusero, achipepetesa zviyo, achimwaira huku, achidii. Padzinongodya huku iye ichinongoita mwana, potofa mwana womumhuri, potofa hama yemumhuri. Ndakabata nyoka iyoyo, ndikabata dzese dziri mbiri. Chiitiko ichi chamuri kuona chakaitika pamusha umwe chete. Nyoka idzi dzaive tu, yababa neyamai. Asi ndikakwanisa kupedza dambudziko iroro. Nhasi vari kutenda kuti sekuru makaita basa ramukabata shuwa, taakurarawo mumba, taakurarawo hope dzakanaka. Vazukuru, kana ndikuti kana kuina nedambudziko rakadaro, kana ane matambudziko akada kufanana neiwayo, ndinopedza. Ungave wakaromba, ungave wakapiwa mushonga usingazivi wako kupandukira. Vazukuru, ndinoti uyai kwasekuru gore jena, ndinokubatsirai zvinhu zvenyu zvikakufambirai zvakanaka. Kune avo vane BP, vane kensa, vane shuga, rukawo ndinaro vazukuru, handidi kukuvanzirai. Rukawo ndinaro. Handidi kuti kana waroora iwe, waroorwa, woti gumbo mumba gumbo panze. Vazukuru vangu, ndine mhando, runyoka, wemajuru, wehove. Asi wehove handiwanzo kukurudzira vazukuru vangu. Mushonga iwoyoyo wakaoma. Kufa chete hauionoreki.
da kukutaurirai, musazvidze mutumbi makadai. Vakazviita kumasvingo, vakazvidza mutumbi vakati aiwa mwana mudiki, aiwa, but zviri pandiri ndozvihombe. Saka ndinoti kune vazukuru vari kunzwa vakateererawo nevari kuona basa randiri kubata vazukuru rakakura, ndinotenda kwamuri neuyo ane dambudziko raainaro, vakumbo vakaroiwa, uchaziva kuti chiri kunditambudza chii. Bvunzawo kuti sekuru ndine dambudziko rakati, ndikwanisa kukudza kuti muzukuru dambudziko rako handiri kwanisa enda kumwe, randokwanisa ndinokutsanangurira kuti muzukuru dambudziko iroro ndinopedza, ende randopedza ndinopedza shuwa ndisina rako randada. Kana wagutsikana kuti kana muchifamba muchireketa zvana tesere zvenyu zokunyeperana zvokufungurira museve manzara ndikupanga tanyangiro zvamunofamba kana vamukaona ivavo ndivavo kwete ini manzara ndikupanga ichokwadi. Kana iwe uchiti unoringa une nharo ngouya ndipedzerane newe kana iye zvino manzara ndikupangidza ichokwadi. iwe mutinda handina here uchigama chichiurukirewe chana chiri paye chanisingabhururuke kuenda munenga munzara ndikupangidza ndichitaura namai ndichiti mai zviyo zvayo makazororamo ndichivabvunza kuti zviyo zvaishandei vati kuti vaikushira kirimba dzacho sei vana ichingobereka imwe chete umwe anochiwa. Ndiri kubvunza imi handino zviyo zvaikushirwa kirimba zvirimo musero wena nditanyanga manzara ndiri kupangidza chinyi ndandisa ndinogamba ndikasvika ndikurumiwa here mutinda ndichidzirira iwe handina kudzura ndakarumwa sorry totenda
Says yabuda pa TV hakudi masivi Slay Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views Slay Media TV mandichinjira ang my dreams Slay yao ya Slay Media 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 kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Slay yao ya Slay Media